my husband. Ndimkwasho kumba kwelu. Honey, the one who get married to Kiki. Hubby, my sweetheart. The one who took his cows to my father's place. Now we have a danga by our house, all because of you, hubby. Good morning, Shumba. Good day. Taura nyaya yako Shumba straight. sugar vangu. Chikutora nyaya yako straight. Kana une zvauri kuda kumbira ndokupa. Kana iri mari ndokuudza kuti handina. Chingokumbira zvauri kuda straight. Shumba sugar vangu. Shumba Ukudei. uto, shumba udino, shumba udololo, shumba lembi, shumba usto, shumba. Ndoziva pane zvauri kuda. Let's don't want to show my nails today. Ngodai my nails today. Ndokupa kana mwedzi uyu vhiki rapera ndikuwana mari pakupera wiki pane kwandiri kuwana mari. Saka una mari? Handina ndokuti ndokupa. Mbojinisiya kurumbidza mahari uchizotaona mari. Ndapoti ndirumbidzire. Haiwawo. Panapo. Anyway, inonobuditsa bhino. Ausizoita nemadhabhini ari kuuya nazo. Murume mukuru unosvika this time wakavata zvichezi. Enda sha, enda. Kubva wandiburumidza semukomana wemumberi. Enda sha. Inobuditsa bhino. Madhodha bhini vakutouya vakatosvika pakudzokera. Unondimutsa zvakanaka kuti undimutsa semukomana wemumberi. But iwe murume mukuru anosvika this time akavata kuti zvichezi.